Forgiveness. Somebody shout forgiveness. Forgiveness. The subject or the topic of forgiveness is very fundamental and critical to all of us as the children of God. Forgiveness is part and parcel of your life as a child of God. You have to learn to forgive. You have to have the heart to forgive. You have to possess that kind of a spirit that acknowledges that we are not angels. We are human beings. We are prone to error. We are prone to a number of things. As you know, praise the Lord. Kune vamwe vanokanganisa vogotadza kuziva kuti vakanganisa. Kune vamwe vanokanganisa vachiziva, praise the Lord. I appreciate all the pastors in the house. Mwari vakuitire zvakanaka muzita Jesu. Amen. Kune vamwe vanokanganisa vachiziva vorega kuapologize. Kunotori netype yevanhu vakadaro. Praise the Lord. Koita vamwe vagara vatongooneka nechake kufunga kuti chese chaitwa ari kutadzirwa ndiitirei amheni yakanaka. So I feel and I believe kuti chinhu chinonzi forgiveness chiri critical kuupenyu hwedu sevana vamwari. You find kuti even in the Lord's Prayer, the Bible says, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespass as we forgive those who trespass against us. This is also conditional, ladies and gentlemen. Kuti ukagonawo kuregerera vanokutadzira newewo une mukana wekuti Mwari vakuregerere paunovatadzira. Do I have real people in this place? But I want to zvizikanwa, ladies and gentlemen, kuti when you forgive or ukagona kuregerera vanokutadzira, what normally happens when you forgive, ladies and gentlemen, is you don't cede power. But when you forgive, you remain in control. Nditire amen yakanakisha. Mwari throughout the Bible ane varume just to mention a few. Tine murume anonzi David, according to the book of 1 Samuel chapter number 13. Munonzwa Bible richitaura pamusoro pekuti ndine murume wandachuza out of my own heart. But we are talking about an adulterer. We are talking about a murderer. Murume akatora mukadzi waUriah. Murume akakonzeresa kuti Uriah wacho afe. And God mentions that gentleman, mentions that man as a man, ladies and gentlemen, out of God's heart. If you go to the book of Acts, unonzwa munyori webhuku ramabasa avapostori achikomenda kuti Mwari waitoti murume anobva pamoyo wangu. Praise the name of Jesus. That means even our God is a God who gives us second chances. Mwari unotipa mimwe mikana kunyange tamutadzira anotipa mimwe mikana. Kureva kuti newewo mudikani kana ukatadzirwa unofanira kugona kupawo vamwe vanhu mikana. Can I take it further? We have Samson according to the book of Judges chapter number 16. Murume akatadzira Mwari akaburitsa secret yeumambo wekudenga, akaburitsa secret pakati pake naMwari kuti aive munaziri waJehovha. And hakuna aifanirwa kuziva pamusoro pekuti haasati ambogerwa vhudzi kubva pauduku hwake. But instead, the Bible says Samson akataurira Delila, Delila akamugera musoro. And the Bible says he didn't realize that God had left him. The Bible says vaFiristia vauya, anonzi Samson vaFiristia vauya, anosimuka achifunga kuti ndicharaita sezvandaigara ndichiita. But the Bible says akashaya simba. Samson akatorwa akabviswa maziso. Chapter 6 verse number 22 says, but the hair of Samson began to grow again. That's the only time in the Bible you see Samson praying. I had never seen, I had never heard, I had never
Samson achitakura magedi, Samson achibata makava, Samson achita jesu, apana pa unomonzo, apaka make a prayer. But after akerwa vudzi, unomonzo abuti, oh Lord God, remember me. And God heard his prayer. Can I take it further? God heard his prayer. He gave him another chance. I want to assure you today, kuti Mwari watinoda mata ndi Mwari anopa mamwe ma chances. Ndi Mwari anorangarira paunokanganisa ne paunotadza. Ende ukakumbira ruregerero, shoko ra Mwari rinotaura kuti iye anotiregerera. Ndidirei amen yakanakishisha. You need to understand that the concept or the subject of forgiveness, chinhu chiri easy kutaura but chinhu chinonetsa kuimplementa. Hello? Chinhu chiri easy kutaura uye chinhu chinonetsa kuimplementa. Vazhinji vanogona kuti ndokuregerera but ukada kuzotarisa nekufamba kwenguva unozoona kuti chokwadi haana kukuregerera munhu nekuti ukapamazve anokurangaridza kuti wakanganwa hemusuya kuti wakandiita zvakati iwewe ndakakuregerera but this time kureva kuti issue yekuregerera it is only God who can forgive and forget. Vanhu tinogona kuregerera but kukanganwa kunonetsa. Ndiitirei amen yakanakishisha. Now forgiveness, ladies and gentlemen, is the first step towards any healing process of the soul. Kana uine ma relations akakuvara, uine musanzwana nako wakaita nedzimwe hama, let me tell you, if you are going to move or to go into a healing process with those people, haugone kupinda mu healing process iyoyo usina kugona chinhu chinonzi forgiveness. You have to be able to forgive. You have to try to forgive. Ndine cheche remazora nasa. And forgiveness does not make you superior. Ndakune vanhu vanofunga kuti kana akati ndakuregerera anofunga kuti zvinobva zvamuita kuti iye ndiye apa musoro ndiye akatadziwa. Forgiveness does not make you superior, but rather forgiveness inokuisa pa same level of understanding. Imagine muri ekapo matadza kunzwanana, then your wife or your husband says, I am sorry, please forgive me. Kuregerera mudzimai wako kana kurume wako hakukuita kuti watove superior nekuti ndiwo wakatadziwa. But forgiveness inokuisa pa same level of understanding so that you may begin to rebuild chinenge chakuvara zvekare. Can I take it further? Unozviziva here kuti when you forgive, you regain strength and you regain power. But when you don't forgive, you cede the power that you have to the next person. Wakambozviona here kuti munhu wese wausingagone kuregerera, even ukaona hembe yaakapfeka unogona kuchinja. Ukaona hembe yaakapfeka yakapfekwa neumwe munhu, pane chinongokupa pfungwa dzekuti ndiye, unogona kuchinja direction. You are controlled zvaunoita muupenyu nekudawo kuti uri kutadza kuregerera munhu iyeye. So indirectly unenge uchikontrolwa nemunhu wauri kutadza kuregerera. Iye ari kutopfuurira mberi nelife yake, iye ari kutofara neupenyu hwake, but kutadza kwako kumuregerera hakuafekte iye, kunoafekta iwewe. Can I take it further? Nhasi Mwari ngaakubatsire ugone kuregerera. Chakaipira unforgiveness, munhu ukatadza kuregerera zvinoafekta your perception. Ukatadza kuregerera, you tend to see people the same way yaunoona munhu akakutadzira. Ndine cheche remazora nasha. I've seen a lot of people in life vokuti kana achinetsana nemurume wake kumba, anogona kuzofamba achiudza vamwe vakadzi kuti varume vese vakafanana. I've seen a lot of people kuti kana achinetsana nemudzimai wake kumba, anogona kufamba achiudza varume vese kuti madzimai ese ndo zvaanoita, and anotanga kuprescribe zvinhu zvirongwa based on his or her unforgiveness. Ndine cheche repazvara nasha. Asinoda kubatsira mumwe munhu pazvara nasha, that when you forgive, unopinda munonzi acceleration mode. Kana ukatanga kugona kuregerera, unopinda mumode yekufamba yekuenda to the next level. But when you don't forgive, you are like a person anozviita time
one. Even if you try to go this direction, hapana chinofamba. Even if you try to go this direction, hapana chinofamba. Why? Because unforgiveness controls the greater part of who you are. Ndine church here mazuva rasha. Can I preach it like I'm feeling it? But I want to think that chinhu chiri panapa. The Bible says, even Jesus ari pamuchinjikwa. Bible mukariverenga rinoti achirwadziwa aroverwa nezvipikiri. Mumusoro make makazara minzwa. Makumba ake akaroverwa nezvipikiri. He is right on the cross. And in pain achirwadziwa. And a statement yaanoburitsa ipapo inotyisa. Amongst all other statements dzakataurwa naJesu. He says, Father, forgive them, for they don't know what they are doing. In other words, the best time to forgive is when you are still in pain. Uchiri pakati pekurwadziwa, ndopanotogoneseka ipapo. The best time to forgive is when you are still in pain. Jesu anga achiri in pain. Jesu achirwadziwa nezvipikiri. What's when the betrayal we have Judas Iscariot? He says on the cross before he died, Lord, forgive them, for they don't know what they are doing. Did we teach Ipapo Pochin? What's your measure? I did when the money forgive that person, because the more you continue to withhold your forgiveness, the more you are sitting in your power to that particular individual. The more you are losing the grip of your future, the more you are losing the grip of your destiny and your tomorrow. Can I take it further? I feel a preacher is about to come out of me now. Bible shukurama irati ino pana Luke chapter number 17. Jesu anoti hazvigoni kuti kugumbuswa kurege kuuya, but woe unto that person anouya nezvigumbuso mukati meupenyu hwako. Hazvigone kuti zvirege kusauya nekuti uri munhu, zvicharamba zvichiuya. But woe unto a person anouya nezvigumbuso mukati meupenyu hwako. He goes on to say, zvaive nani dai munhu iyeye asungirirwa tambo muhuro, akandirwa mudziva kana mugungwa, aregera kudzoka futi. Asi kana munhu akazouya kwauri akakutadzira, akati shamwari ndiregerere, please forgive that person. Chikanzi akauya 7 times 7 in a day, unofanira kuti I forgive you. Vadzidzi vachinzwa nyaya iyi ndopa vanoti mudhara wakambotadzirwa here mudhara iwo. They then say, no, increase our faith. Jesus is talking about forgiveness. And the disciples are responding and saying, please increase our faith. Why are they saying increase our faith? Because the Bible says, faith comes by hearing, and by hearing the word of the Lord. In other words, they are saying, teach us a little bit more. Add some stuff. We need more of your word. Because tikashaiwa shoko rakaita seira, kuregerera kunganetse dhara. Kawani ndinogona kuregerera, katu ndinogona kuregerera. But 7 times 7, we need another dimension of faith. That means the way you respond to the word is determined by the level of faith you are at. Andine church here mazuva anaya. Ukanzwa vadzidzi vati increase, vari kuti level yamatiudza. Ndiri mwana wamwari, but level iya ndinotadza kuregerera nelevel iya. But ndipei level yekuti ndikatadzirwa 7 times 7. I am able to say I continue to forgive. Can I take it further? Then Jesus responds and says, if you have got faith like of a mustard seed, you shall say to this sycamine tree, be uprooted. Vakomana vakudzidziswa dimension remweya ravasati vamboona kana kuziva. Now chinonzi mustard seed, it is a tiny seed. He says, if you have got faith like of a mustard seed, zvirudzi shoko diki rikadyarwa mamuruma riri diki
kwacho. Why Jesu ari kuti musika maindria? Because musika maindria wanga uri muti wakanga uine midzi inodzika kudarika mimwe miti yese inenge iri padhuze. Saka what musika maindria would do? Waiti kana ukadyarwa unodzikisa marutsu kuenda pasi zvekuti mimwe miti iri padhuze. We know kuti mukati memarutsu mune inonzi phloem, mune inonzi xylem. The purpose of phloem is to draw my nutrients from the ground, and the process of the purpose of xylem, it is to draw water from the ground. Kureva kuti muti wemusika maina kana uine marutsu anodzika pasi unokonzeresa kuti mimwe miti iri padhuze ishaiwe mafruits, my nutrients akakwana radza, ushaiwe mvura yakakwana radza. Kureva kuti marriage, relationship, finances, business, career inogona kuafektwa nesika maindria unforgiveness. Kana ukatadza kumaneja, you have to uproot the sika maindria in your life. And what is the sika maindria? Unforgiveness. Because unforgiveness inodzika pasi yotora mamvura, yotora manutrients, ekuti mimwe miti inosafa. So in other words, Jesus is saying, why are you making the other areas of your life suffer because of unforgiveness? So you will make other areas of your life suffer because of unforgiveness. Because person from which has upregere, zicha affect a perception ya, zicha affect a mafungiru ako, zicha affect a matauri ako, zicha affect a kaunuswere, zicha affect a kaunche karauchwele, and zicha affect a number of things that are surrounding your life. Why? Because you are failing to forgive. Can I go further? Yes. What do you have to seek a mind tree must why? Yaishan smoke gagu, kugadzira makofini. Saka Jesus, if you don't uproot this sika mind tree with the word that I'm giving you, ukuzvigadzirira kofini wega, unforgiveness will kill you. Mama BP ati now hakuna anoita BP kazhinji kacho nezvichaitika mangwana kazhinji kacho vazhinji tinoita BP nezvakaitika nezuro. So the moment you continue to fail, chinjinonzi unforgiveness, what you are simply saying is uri kuplena udu yekofini rako. Vamwe matopa nevhu yekuisa vanish zvipikiri makaisa kudaro. Why? Because uri kutadza kuregerera. Musika main tree waita mamwe mafruits tukwainzi tuma berries tunovava nekutapira, tunotapira nekuvava at the same time. Ukakakanda mukanwa the first few seconds kane kachitapira but kanozokurumidza futi kutanga kuvava. Saka madyira ataitwa manje ndeyekuti munhu aingokanda mukanwa pakanotapira anoramba achidya, pakanenge kakuvava anoburitsa mukanwa omirira kuti ambomira futi mbishana akadzorera mukanwa. Kanotanga kuchapira futi kana kakuvava ukaburitsa mukanwa. No problem iri kuita vatendi vatii navo today. Anogona kukuti ndakuregerera but kana kuchauyanzoona kuti aregerera here ngaadzokorozererwe chinhu chimwe chete ichocho. Saka zvinoitika ndezvekuti paanoti ndaregerera pai pai kanenge kakuvava ukaburitsa mukanwa. Dzora zvichiiswa mukati. There are so many marriages dziri kutadza kufamba nhasi. Why? Because two couples, one of them is failing to humble himself or yourself and just utter these two words, I forgive you. Dokuta kuti forgiveness hachisi chinhu chekutamba nacho. Ndakandikuudza kuti chii? Mwari ndo vakatadzirwa. Under normal circumstances, atadzirwa ndiye anofanirwa kukumbirwa ruregerero. Oro atadzirwa ndendakambozvionei kune umwe kapo yakatadzirana. Ha, amai vakatadzirwa nababa. Baba usiku ihwohwo vaona kuti vaenda kubasa vatadzira amai, vakadzoka nepresenti yekuti sori mudzimai wangu. Under normal circumstances isu vanhu ndisitaifanira kutsvaga presenti yekuti kuna Mwari sori takakutadzira.
But Mari variwo vakatadzirwa. Ndo vakauya nepresident variwo vakatadzirwa. Ndo vakauya nepresident kunyika. Vakapanyika variwo vakatadzirwa. Forgiveness inoda kudzidzwa kuti nyangwe uriwe watadzirwa. Kumbira akutadzira. Oh, powerful. Ndati Mari variwo vakatadzirwa, ndo vakauya nepresident. Vakapanga na kumana, vari ingo matazi. Praise the Lord. Yes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ho! Vadzidzi vari kuti increase our faith. Kureva kuti failing to forgive is a clear evidence that you don't have an enough word or the right word of God. Kureva kuti wese anotadza kuregerera zvinongoreva kuti haana shoko maari. Ndavanogona kuregerera vaka increase. Jesu akutoti munoda faith inenge ye mustard seed. Hamutobi akawanda kuti mudhile netaibhe izvi. But vakomana vari kuti increase our faith. Izvezvi kutaura kwandirikuita kudai uchaona kuti progress yako yakalongwa pakutadza kuregerera. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Now, how great is that you? Mwari wa chudila na kei na abe. Abe wa gamchi wa chubayi wa chaka. Kei na ama. Mwari wa numpa chance ye kutu. Machi umpa chance. Mwari wa not. Koka ita shaka naka. Aunga fariwe ye. Waya unta kuwenga mnino wako. Do you know kuti concept kana kuti subject ye chini chinonzi forgiveness? Ino toda kuti mungo muna anzwisise nekuziva kuti kuregerera it's not for the benefit ye munhu wauri kuregerera. Kuregerera it's for your own benefit. Saka Mwari kuti zvisamunetse akasvika palevo yekuti kana makunamata itai tiregererei sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Aha. Kuti panofanira kunge paine vertical ne horizontal relationship between you and God. Ask yourself a question. Unogona here kuregerera ari kukutadzira. Ezvinoma munhu ungoti akangopfugama kuti atange kunamata izvi. Anotanga kuunzirwa naSatani. Vanhu vaakatadza kuregerera. Anotanga kuburitsa misodzi nemadziwa ari pakunamata. Ende usafunga kuti ari kufunga nyasha dzaMwari pamusoro pake. What's one type of one around that? Why? Listen to this. Bible not to change it as a more work of that of Rosa Zingarini. Never to my woman as it took his open. Listen. Kanamu Makumin as it took his open. She looked at the life yako, my fountains of living waters. I looked at the life yako. One of them Kuru Oka is up a mole. One of Tete Oka is up a mole. One of Ereta Oka is up a mole. One of my Guru Sisi Tete Ambuyam Koma Oka is up a mole. Unoburitsei kana pamoyo paina bamkuru. Ndosaka Bible rakati protect it. Guard it. Jealous. Nechechere mazuva acho. Nhasi unofanira kubuda muno. Utekstire kana munhu akaukanganisira izvezvi. Ndiregere. Ndakuregere. Dara mine vana. Amen. Ende vanhu vanoziva kuti mukutadzirano. Pese paulo, mwese munu wa uno zoti, anitadzira, anitadzira. Pamo pati unungo si uno zoti, neweo, uneye part to play, pakuzoita zvaka ita. Dzidza kugona kuregerera, nekuti zvinobatsira iwewe, hazvibatsire mwari. Ndakupedzisa nestatement inoti, hakuna muti unodya muchero wawo. Ndati hakuna muti unodya muchero wawo. Hakuna muti unodya muchero wako. Asi ndamboona mumango. Uchiti kana wabereka mamango. Uti ndaakuda kumagarira pasi mamango angu. Ndimati. Pati muti wese unobereka chibereko. Unoberekera vamwe. Kuti vauye vadye vachitanhaura pauri. The reason why Mwari akataura izvi Jesu aiziva kuti zvigumbuso zvichauya. Pati zvigumbuso pazviri kuuya. Zviri kuuya kuti zvikubvise panzvimbo yako iwewe. Saka secret iri kunzi naJesu
iwewe chikona kuregerera nekuti chikumbuso pachiri kuuya chiri kuda kuuya kuzokuita inonzi displacement chikubvise panzvimbo yawanga uri. Saka when you forgive, you are not doing that person a favor, but you are doing yourself a favor. When you forgive, you regain control of your own life. When you forgive, you direct your own path. But when you fail to forgive, chese chau kuti unongo shumeta kuti akutivaone kuti vagonyatsoona kuti ndonzani kuti vagonyatsoona kuti ndirani varume nevakadzi vakatadzirana mumba inenge yanyaya yeshaisano vari tu akuti ndimuratidze kuti I can do it even iasipo uri kufadzani kana uri kudaro uri kupa Satan ground rekuti aite zvaanoda nelife yako. When you fail to forgive, you are seeding the ground. Let me tell you, they say the one who forgives is the strongest. Oh, you are not. I forgive you, dear Agassina. Was near I realized which I need to regain my ground. Oh, Buddha Mumu, which I have asked. Uchasangana nemumwe achakutadzira izvizvi shoko ramwari rakuda kukutesta kuti warinzwa here kuti unogona kuita regain your ground. Let me tell you, pride ndo inokuudza kuti usaregerere. Wandinzwa here? Ndati chii? Pride ndiyo inokuudza kuti usaregerere. Gamba ndakuudza statement yekuvhara inoti pride yakafanana negotsi. Unotoda mumwe kuti akuudza kuti unani. Unotoda mumwe kuti akutaurire kuti gotsi unaro nekuti wega ugone kuriona. Pastor, muri kuti kudini asi? Let me tell you, there are so many things that are waiting for you. There are so many things Mwari zvavari kuda kuita newe, but the moment you fail to forgive, you are ceding your power to that person. Sumudza rungo rwako mberi kuchikindi kunamatira. Let me pray for you. Father God, in the mighty name of Jesus, I bless your people this afternoon that we may be able to forgive. Father, we pray that we are regaining our control. We are taking over what belongs to us. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, increase our faith. Increase our faith that we may be able to forgive. We acknowledge and we understand that we are not angels. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I decree and I declare that we may stand in a position of those who are strong, and that we may be able to forgive and move towards our destinies. In Jesus' name, amen. Amen. Give a hand to Jesus.